diko kulendi uri seiko kuliendi ya current situation iripo zvamanje manje makuseni ano ndeyekuti mapolisa akazara everywhere, black boots akazara everywhere. Sandoona kuti zviri kupa paniki kuvanhu kuti vabude because havasati pane action so far yati yaitika muvanhu, and at the end unogona kuzoona kuti zvinogona kuzongopera zvakadaro. Saka tiri kuzama kuti nedzimwe nzira dai vangoita zvavakaita pana Mugabe paya. Pana Mugabe vakatanga vabata Mugabe then ndozoti vanhu pindai mumastreet because neuhardcore unana ED vaya andoni senge machi yacho ichivabvisa inini andoni vanhu vaya vakaoma moyo ende vanorwadziwa nekuti vasiye maassets avo paya. Saka vanongoda kungonobatwa kunobviswa cheko cheko, ngavaite imwe strategy yekunobata kubvisa because machi because so long mapolisa achiri kudai achiri under control ka ari kutomonitwa mapolisa